Saka ini kana ndatoona nyama kudai ndinenge ndichitonzi nditoidya, handiti munoona zvazvinenge zvichitaura. Then ndichitongoita se ndichingodya, nokuti unenge ndichitongonzi idya. Iye akati fumure chii, anotaurire chii paari kutaura pasina ipapo apo aida kuti tichiite sei? Saka sei chichingoti ngaadya, tobva tamunyadzisa. Takuona manje kuti paanenge achinzi zvoni hanzi ari kundiki naye anodii anodii ipapo manje ndopatinochida kutoona. Ndozvazvinenge zvakatoita izvozvo, ngaatodya. Maisada kufumurwa seiko imimi? Inini ndaitoziva zvinhu zvangu zvandaitoita kuti munhu muzukuru wangu handisi kutomboda kuti aite chimwe chinhu. Iye mhanya kutaura zvese, azvitaurire chii? Ko zvino kurwadzisa vamwe uku ndo hungave upenyu here hweku Anhu wakatojaira zvakapusa, aunyari benzi remunhu. Ndozvazvo zvakatomuita. Ko sei wakasarudza kuti vadye huku? Kutomunyadzisawo, sekunyadzisa kwaakaita. Handanyadzisa vanhu vakazara vachiona kuti inini ndichiramba, asi akandinyadzisa akaita zvese. Iye zvino ndechikuti anyarewo, achimhanyisa huku achidya, mwana achidya zvese kana inopanga. Ko iye zvine zvamane vaviri, muzukuru muri kumurwadzisa, iri mwari weropa yenyu, kuitawo here ikoko kuti munorwadzisa muzukuru kuzosvika azosvika pakuti Zvisina basa, zvisina basa, nokuti no zvitoendeka. Zvichitoendeka. Anga chinonyadziswawo. Saka zvichapera nekuita sei izvozvo? Ngatombo Pamuri yezvinezvi muri kupaziva here kuti muri panani? Kuti hatisi kupaziva, totopaziva kuti tiri panani. Zvino zvamauya panapa ka, hondo yacho muchaipedzawo here? Mucha zvamakadai kune madzimai izvezvi mavanyadzisa, muchanyadzisa futi here gogo Magumbo imi? Regatombodya, gahingodya. Eka ezvezvi muri pagogo Magumbo mauya, tinoda kuziva kuti muchaita futi here zvamakaita kuna madzimai zvekuti muvanyadzise vachidya nyama mbishi sezviri kuitika izvozvezvi? Muri kuronga kuita sei, nekuti mogara muri kumberi ka imimi? Kutoti kana tatobva ipapa chikamu chotoita chimwe, hatitombomira asi. Mbotitipirai katinzwe kuti muri kuronga sei. Zvese tikatozviona, tikatozviziva kuti pane zviri kutoitika, saka hatisi kutombomira. Saka muzukuru muda kuti ararame upenyu hwedu wenyu wedzinza renyu, uyu mutorwa, ko muzukuru muda kuti aite sei? Ngaaite zvaari kuita. Hauzi utsinye here iwowo? Kana akandifumura husi utsinye, ndinenge ndichiti Uroi hwenyu. Saka Uroi ka, uroi ka uyu makaita, kuroya vana, uroi makahutora kupi uroi uyu? Zvamakutaura kaizvi izvi hazvitori nei nemi, nekwandakanozvitora nekwandakazviitira hakutori nei nemi. Tseke, tinotoda kutoziva. Saka muda kuripwa sei imimi nekufumurwa kwamakaitwa, pane kurwadzisa munhu? Ngaandiripe. Muri kuda chii? Kana mbudzi, nokuti akandifumura. Mbudzi ngani? Kana mbiri. Kana mapedza ipapapo futi muchainoramba muchinetsa muzukuru wenyu? Ko ndichamunetsa ndaipa ndakafumurwa, ndakafumurwa kuyanikwa. Ko kuzvirega, kukumbirawo kuti aiwa, ini handichada zvekuroya vanhu, ndisunungurei ndiregere kuroya vanhu? Madii kukumbirawo izvozvo kuti aiwa, ndazviona zvinofumurisa, zvinoshoresa pavanhu iye zvese zvazvaakuita izvi, pane kuti muri hondo muchidzosera vanhu vari kuedza kusunungura vanhu? Kana zvichikwanisika, haveri kuti anotigona kuti angandikwanise. Makabvira rini muchida izvo? Ndiye muzukuru wenyu ndiye wekutanga here kuita izvozvo izvo? Vakawanda. Makaita ani nani? Ah, vakawanda. Ani nani? Vaverenge. Ani nani? Ndimbotaurai vamwe vaviri. Umwe wamakakanganisa ndiani? Akauya mumwe. Eh. Mwana womwana wangu sikana. Ndichimuita mukadzi achienda kumwedzi kasingapere. Harari angasingarari nemurume. Asi zvichinakidza here izvozvo? Eh, ndomushonga. Munowanei pazviri? Alright, munowanei pazviri? Ndomashandiro ayena. Mishonga yacho ndomashandiro, ndomabhenefits angu iwayo. Tabva ipapo mumwe futi wamaka uyu tanzwa zvamaimuitisa muchimuitisa bonde, mumwe wamuri kukanganisa futi ndiani? Anonzani? Oh. Tichakudzorerai nyama idzi, asi hatimbotaurirana panapa, timboita matare neni ndiri sahwira wenyu. Timbotaurirana ka, toda kuziva kuti tizoti muda kuripwa mbudzi mbiri chete here kana kuti muri kutoda nemombe dzedzimwe zvamakaita kumashure. Vanifumura ndifumure. Nekuti ka muri kuroya, muri kuroya hama dzenyu imimi, hama dzenyu. Umwe muzukuru wamuri kukanganisa ndiani? Iyeyu. Taurai neni ndiri sahwira wenyu ka, taurai mwe ava mataura vaviri ava, mumwe wenyu ndiani? Fumura ndiwandine nyaya nayo. Ndiye wandikurwisana naye. Iye zvino pari zvino. Ndiwandine naye naye. Ko kumashure kundoda kuziva vekumashure uyu tamuona, tazviona zvamuri kuita pavari, vari kumashure vamwe ava vamuri kukanganisa futi ndiani? Iye ucharamba uchindibvunza. Munoda kundiita sei? Maura pedza tese. Munoda kupedza tese? Ucharamba uchindibvunza. Ndipei ka nyama yangu ko muri kuisa kupi nyama yangu? Maitenga Mimi here? mimi Maitenga here nyama iyi? Chechinzi idyai nyama. Ndipei ndidye nyama. Idyai nyama. Nyama inenge ichitodyiwa. Yandifumurirei. Ainditaurirei. Paakazviona dai akazvisiya. Saka mbudzi inoiswa kupi? Mbudzi dzinoiswa kupi? Mbudzi dzinoiswa kupi idzi? Handiti ndinochingotaura kuti ndoda handiripe. Tanzwa, tazvinzwa ka, asi dziri kunopuhwa ani kupi rini? Kana mangwana chaiye ngamuda ndimusunungure. Kana mangwana chaiye ndipei mbudzi dzangu. Ndomusunungura asi akandifumurirei. Akandifumurirei. Mazukuru ari kubvunza imi ndimani? Tizivewo kunoripa wacho ka, tizivewo kunoripa ndimani? Amusekeri nhamo runge rugare ka, muchikonzera kuti vamwe varwadziwe. Ndimani? Ndini Tizive Tobias. kukwete. Munonditsvaga ndini Tobias. Tobias ani? Unonzi Tobias ani? Ndibhadharei. Akandifumurirei. Ha! Akandifumurirei. Akandifumurirei. Mabasa akaipa kaya. Mabasa ekuroya. Andiudza pano ndiani? Pedzeranai naye. Handi mati munoona. Handi mati munoona zviri kuitika kumberi. Ko mimi vandinzire chipa. Mandinzire ko pano. Ndati mandinzire. Makangwarisa imi. Ya, ndakangwarisa ndiwe. Makangwarisa. Wakangwarisa. Zvino manje zviri kutopera izvozvi. Zviri kutopera. Nyama mbishi. Ungadya muzukuru wati munyamba mbishiwe. Unoukama nawe iwe. Unoukama nesiwe. Unoukama nesiwe. Unoukama nesi here? Fumurwa, da kuti ufumuke. Azondifumurisa. Ndada kuti ufumurwe. Fumurwa. Iwe ungadyisa Fumurwa. hama yangu nyama mbishi iwewe. Fumurwa. Fumurwa. Nyama mbishi Fumurwa. ari nyama mbishi inodyiwa. Nyama mbishi inodyiwa. Iwe ungangodya nyama mbishi. Ndokwanisa kunyaradza. Makuita sei gogo izvezvi? Tiri rehondo. Dzikama iwe. Dzikama. Vasiyei.